vamwena vaindogunukuna hari kuziva. Musoro GS Reverend Kampira ari kutitungamira, Reverend Mukwena, Reverend Masodza, Bishop Chikuse. Ndinoramba ndichirikanganwa asi tasangana mwakawanda. Ndoda kutenda Mwari munguva inei. Tawana nguva yeumbowo. Asi regai ndikwaziso mufundisi Masodza wasvika tatanga. Mufundisi Masodza wari paMutasa Central. Ndiwo atinodyidzana nawo. Nhamo dzese dzemuno tinosangana. Mwana wemuno. Toda kuvaremekedza nekuva pano. Mai wauya here? Wauya wega. Ngatisimudze maoko tovakasete chiti mauya. Tinoda kutendai. Wane mhuri dzimwe dzekwaMakunike dzavanofudza ivo ana mukomanobwaya. Ndiwo anofudzwa naReverend Masodza. Ndisi kuda kuti ndikutonhorese izvi kwakutonhora. Waneka juzi, waneka chari, indotorai mufuke. Vanhu vanozokufungirai kuti zvimwe wabatwa ngemweya. Iwe kuri kutonhorwa kwakudedera kudai. Vanhu vofunga kuti zvimwe let us cast. Regedzai ndikumbire muerengi wevhangeri atierengere mazwi mashoma tirikuda kungo zvizhinji zvaitwa. Ndoda kutenda mukana uno watapiwa kuti tishumairewo zvataurwa hadzi mangwana kwete mazeremende. Saka ili ndatoonawo mukana wakuti ndishumaire nhengo yangu yandakagara nayo yakandiremekedza. Ndarawaindiremekedza zvikuru. Ende muri yake yese yakachinja language kuti kwasekuru. Ende daiwa sekuru pano zveshuwa. Zvaitonesa akaona muzukuru wangu wanetsa panapa. The only point yavanoziva kuti zvinopedzerana endai pasekuru. Saka ndairemekedzwa asi wakadzidziswa naWillas kuti anokona mukadzi uyu pamusoro. So ndinomuremekedza zvikuru mudharaunda. A very humble man. Amweni wafundisi wagara munharaunda waritaya vanokudzongonyedzera urimwo. Asi mudhara uyo wairemekedza. Murume uyo ndinomuremekedza zvikuru. Taiti kana tikagara mukanzo yenharaunda yatiri kutaura kuti wanga warimo nemamwe masabhuku nevamwe vatungamiri, ndiri cheya, you respect kuti zvataurwa zvatotaura mufundisi ndizvozvo. Nhingi uri kushaisha paoni napo. Ndechivatuma kuti ndoda kuti muende muona nhingi uri kushaisha. Kwaari kurima hakurimwi. Aiti tinoenda. Ende waiti delegation yacho yasvika iyoyo. Iwo wega unozwe kuremerwa. Ini ndakasara hangu masho. Mazwi echirengo manheru anobva kuna 1 Corinthians chapter 15 verse 54 to 58. Yes. Zvino kana ichi chinoora chafuka kusaora, nechichi chinofa chafuka kusafa, ipapo shoko rakanyorwa richaitika rinoti, rufu rwakamedzwa nokukundwa. Iwe rufu, kukunda kwako kuripiko? Iwe rufu, umborera wako uripiko? Rumborera rworufu ndirwo zviwi, nesimba rezviwi ndiwo murayiro. Zvino Mwari ngaaongwe, uyo anotipa kukunda naShe wedu Jesu Kristu. Saka hama dzangu dzinodikanwa, mirai makasimba, murege kuzungunuswa. Mushandire Ishe zvikuru nguva dzose, muchiziva kuti
hakungawi pasina munaishe. Amen. Totenderukira kuna Romans chapter 6 verse 23. Nokuti mubairo wezviwi ndiwo rufu, asi chipo chokungopiwa chaMwari ndiwo upenyu usingaperi muna Kristu Jesu Ishe wedu. Amen. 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 Rakumboemba ruyora tinaro pana. 275. Kune nyika kudenga ratenzi, erutendo tichazoiona. Kune musha kudenga ramani, erutendo tichazogara. Kwakanaka ikoyo, kune musha wababa
wave your hand. Oh, hallelujah. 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 Glory. Amen. Humborera. Humborera. Kare tichifudza mombe. Waiti mwaona pane uchi chataitya kurumwa asi uchi taiuda. Taikakagara takadzidziswa kuti nyuchi kana yabvisa humborera hwayo haisisina rimwe simba. Kana yakuruma haichakwanisi koruma the second person because yarutsa humborera. Amen. Amen. Simba renyuchi humborera. Yes. Iwo waindoda kuti kana warumwa nayo the next thing chaunoita kusvina humborera wobuda. Kana wadaro warapa nyaya yekurumwa nenyuchi. Amen. Saka chinotyisa panyuchi humborera. Amen. Amen. Ndoda kutaura nehumborera hwakamedzwa. Right. Oh yes. Hwakamedzwa. Glory. Humborera hwerufu hwakamedzwa. Bible soko raMwari rinoti rufu humborera hwako huripi. Where is your sting? Ukazwa munhu ari kumeka that declaration. Right. It's a statement ye victory. Yekutarisa. Oti yes. Ndazviona kuti wambondivhundutsa. But iye ona kuti tahwina tapedza otaura oita question. Kuti death, where is your sting? Right. Right. Yeah. Death, where is your sting? Simbarakuri. Vanhu vanotya chinotyisa vanhu rufu. Mukaona ma-organizations ese, ma-sectors ese muupenyu, vese vakananga kuita preserve life. Kutaura kuti tinotya rufu. But one thing I want to tell you is that chetiri kuti rufu is a natural. It's in the natural cycle of any living organization, organ. Any living organ, mu cycle yacho munozoguma nerufu. Mu cycle yemunhu, Yes. mune ma stages anopembererwa anoitwa celebrate. But vanhu ilanguage yanhasi yekuti tiri kucelebrate. In the ancient time, nyaya yedeath yaichisa. Right. And it's like a case. Because tikaibata from Genesis chapter 1 verse 27. Inotaura ichizi munhu akagadzirwa mumufananidzo waMwari. But mufananidzo wakadistortwa after mukutadza kwaAdamu. Yeah. Chakadistortwa is the likeness. And munhu ndokubvazi atadza Adamu kwakapuwa a judgment, kwakapuwa mutongo. Saka tati the wages of sin is death. Amen. That was the understanding of the ancient time. Yekuti mubairo kana kuti pay mubhadharo werufu wechitadzo rufu. Now, saka hayaipemberereka muma events ese,
Muma-rituals ese aitwa kuti kana mwana waberekwa vanhu vanoenda vachoti makorokoto vachipemberera vachiridza mbururu. Musaiko iyoyo mune level yekuti munhu wafa hayaipembererwa, asi zvimwe zvese zvaitwa chaitadzisa vanhu kupemberera kuti kufa kwakashurikidzwa. Right. Hallelujah. Amen. Hakuna anopemberere kushurikidzwa ba. It was a curse. Saka kesi iyoyo vanhu vaiti kana munhu atofa vanhu vanochema vanorwadziwa sekunga kuti vari kudzoka kwetataura kuna Romans chapter 6 verse 23 kuti mubayiro wechivi rufu, nekuti vari kuti wakapuwa mutongo werufu mukushure mekutadza kwaAdamu. All right. All right. But today I have good news. Humborera Hwakabviswa. Ndochikonzero chakati Jesu auya. Jesu akauya kumedza Humborera. Chaakauya kuita paakafa nekuzomuka kwake, it was a demonstration yekuti ataurire rufu kuti rufu kana yanga iri plan Satani wakadistorta the plan of God. I've come to destroy the plan of the devil. Amen. I've come to defeat the devil. Kuti vanhu varege kuzochema futi nekucha futi chiro chinozi rufu. Jesu akatakura kutadza kwedu. Because that is the wages of sin is death. Saka akati ndatora nhamo nema kutukwa kwese nekutadza kwemunhu kwese kwaakaita ndikuise pandiri kuitira kuti ndikukunde ndega mbune. Right. Amen. Jesu afa aikwa chaakaita pakumuka, it was a demonstration yekuti I have defeated you. Death, I have defeated you. Ndopa akutaura po kuti iwe rufumborera rwako ruri. Kuti waifunga kuti waomesera vanhu, wakakisa vanhu, but ndauya kuita delete nyaya yekesi kuti munhu amukire kuupenyu husingaperi. Saka pataurwa pechizi mubayiro wechivi rufu, asi tine chipo chetakapuhwa chiri Kristu Jesu, just a gift yauya kuti when you receive that gift inoita mabasa ekawanda. Right. Amen. Amen. Murondizwa? Yes. Chinozi gift yako mana hachisenzerwi. Chinozi gift hauchideserve, kundokupa is a gift. You know, nyaya yerufu yakadhivhitwa kune a gift. Because of that gift yatakapiwa rufu rwakamedzwa. Yes. We have hope in Christ Jesus Christ. A hope in Christ Jesus. Amen. Because this man gift yatakapiwa yakati tongere nyaya yedu yerufu. Which means it's now possible for the generation, for the Christian to celebrate death. Amen. Because at my cycles esari munhu ano celebrate. But rufundo ronga risika celebrate. But rwakuita ku celebrate ngekuti takabvisa humborera hwacho. That's the matrix. Zviri simba. But chitinochemedzwa zvino vanhu vanochema zviro zvinovachemedza zvakawanda. Zvinogona kuchemedza vamwe vanhu kutanga kufunga kuti Makunike ubaba wedu ndiye akatipa kuti tive neunity mumhuri.
tikagadzira inozi Makunike Day. Right. Now zvaenda, what will happen? Makunike uyu mundaraunda ndiye akatiti iwe nemusha panapa. Manje zvaenda musha uchamira sei? Makunike zvatinochema zvakawanda, but ndoda kuti nhasi urege kumuchema sekunga uri kuchema mutadzi. Nekuti Bible soko raMwari ndio rinoti rufu rweMwari hafariri rufu rwemutadzi. Kutaura kuti anofarira rufu rwevakatenda. Hallelujah. Saka rufu rwakatenda runofanira kujaivhirwa hama dzangu. Aiwa ndichajaiva. Ndichajaiva. Aiwa nekuti rufu rwemutadzi ndo runochemetsa. But kana riri rwakatenda ngekuti pakabviswa Humborera. We deserve to celebrate. We deserve to celebrate. Oh yes. Yeah. Makunike, we deserve to celebrate. Because akagashira this gift. And anakugashira kagara nazo. He extended that gift to others. Oh yes. Glory. Amen. Amen. Hallelujah. Baba tine urombo Kaiwange umweni Hwakabviswa kune Yesu toka kuya kunengo. But Humborera wakabva. Hwakabviswa. It's just kungoti unorwadziwa nhasi. But I'm telling you Humborera wakabva. Yes. Oh yes. He received this gift that gives eternal life. Thank you, Jesus. Willas received this gift. Inopiwa pachena. Hama dzangu. Ati gift is not that you deserve it, but it's just a gift. Right. Zvimwe zvacho hamwendi kudenga ngoni makakona maningi. Yeah. But makatenda kuna Kristo. Wori Kristo zoti is a gift. Kana paine zvamunoziya zviri negative zvake, but nechikonzero chekuti akagashira a gift. Yes. Grace. Nyasha ukanga wadzigashira handi kuti mwaka munogona maningi isi nyasha. Inyasha badzi. Nyasha. Zakakwana. Yes. Nyasha badzi. Hallelujah. Amen. Sataka kunzai kuti dzinozi chini? Yeah. Sola gratia. Sola gratia. Nyasha dzinopiwa pachena, not because we have done something good. Right. Anompindu. Pita kuda kupedzisa imika. Nyasha idzi wakagashira chipo. Chinoti muende kudenga handi kuti makapfeke uniform kana kuti makaise bhanire. Right. The
respect yekuti wakazika transport for you to go to heaven. Hallelujah. Yes. Amen. Glory be to God. Grace. Yes. Grace. Yes. Grace. Yes. Grace. Grace. Yasha. Grace. Yasha. Grace. Yasha. Amen. Oh, Yes. yes. Amen. Kudenga kwakanaka. Yeah. Kupinda pasi pano unesiwe anogara iyo ari kutiraizira kuti tizogadzirira keyo nzvimbo yakanaka kwa ishatizo chenganiza tizoga nae kusinga pe haleluya tizo naponesi tizo chenganiza tizoga nae kusinga pe kumusoro kwa kananaka kuna chakaipa uriyo upenyo haleluya Kristo mambowe anende Willas akawana passport akaziva kuti rufu runomezwa rufu rwakamezwa kana dai paine varoi vari pano manheru ano anoti ndinoroya zvemandiriri rega ndikuuze handiwe unouraya munhu nekuti rufu haruna kunzwa ndiwe nekuti rwakamezwa Bible soko raMwari roti your days were numbered, your days were determined, and you have no right yekuti ndindakamura. Yes, it is were determined, were counted. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. So we have the right to celebrate. Bwana kwa Makunike. Inguwa yekufara ine. Yekuti muchinda wakakunda uyu. Wakakunda ende une akamukundira. Ana komanda kwaye. Akatera komanda kwaye. Akatokunda rufu rwacho kare. Iwoko iwi tiri kutamba delayed match. Yakakundwa iyi. Amen. Yakakundwa. Amen. Kana uchiti nini ndinoruya? I want to tell you the truth. Nguwa yako. Kupedze nguwa. Amen. Rufu rwakamedzwa. Right. Sting yakabviswa, humborera hwakabviswa. Chakundorwadza asi pakasvinwa namama nadheya. Tete wakabudisa humborera. Ndiwe musoro mwechiri wakarumwa but pakasvinwa humborera. Doti namati. Tizo haya chikamiza tizo gara kusinga pe haleluya tizo yes, take over. Kumusuru kwa
That's true. Pain chete marwadzo chete. Nekuti varumwa nenyushi. Ikurwadza chete. Ende panongosara paine tumapundu sotwa. That's true. Ipain chete. Horera wacho. Hwakabva. Hwakamedza. So we have all the reason to celebrate. Yes. And wakamedzesa wacho hadi munhu mudoko ba. That's true. It was a gift from God. What is with Emmanuel? Marianes. Yes. Chekuchema hapana. Hwakamedzwa. Umwe mwimbo wakati unochema chema. Unotambudzika. Hauziwi here. Kuna mumwe akafira. Unochema. Usaconcentrate nepain. Nekuti vamwe mazvimbiswa. Yuchiaruma vamwe vane mazvimbiswa. Vanombotora nguva pakati dhindizhiriso. Don't concentrate on that. Humborera wakabva. Humborera wacho wakabviswa. Nyuchi yacho powerless. That's true. Ikauya pakati ngenge haichina zvichaitaba. So we have all the reasons to celebrate. Hallelujah. Tenda zvedu kuti Mwari makazvita. Neupenyu hwaSekuru Willas. Passport wanayo. Urotopinda hake. Apo wachene wopinda mune. Hallelujah. Kirosi dzichipembera. Dzichimuimbira, dzichimugashira. Hallelujah. Hey. Amen. Achifamba zvake so. Ndinokudza Kristu.
wazvinzwisisa kuti we have the reasons to celebrate. Chikonzero rumborera rwerufu wakamedzwa. Ende wakamedzwa wacho handi unomedza achimbozorutsa. Wakamedza nekusingaperi. Chokwadi. Kuti vamwe wakamedza vamwe zvavasvika vaya vanorutsa. Wakamedza uye harutse. Wakamedzera zvachose. Kuti iwewo zvauri nhasi. That's true. Ini ndiwe zvandiri nhasi. That's true. Tochipemberera hedu so. Mamboimba kamwe kambo mhani. Kekuti ikoko kusina mitoro mhani. Ikoko kwaenda wana Willas. Hakuna makumba anozvimba ikoko. Tinokudza zita renyu zviri pamusoro pemazita ose. Maizviziva Mwari, ndosaka makati ndinokusira imwe yamunyaradzi. Izvozvo muri kutoita izvi. Kuti panguva yekumboimba, kuti panguva yekumbonzwa soko tichisimbiswa kuti ipeini chete yekuti baba hawasichari pakati pedu. Asi rumborera rwerufu rwakamedzwa. Rwakakundwa kare ende rwakamedzerwa futi. Haruna kumbomedzwa ruchisirwa rwakapisa. Rwakamedzwa kuburikidza nechipo chamakatipa chemwanakomana. We have all the reason to celebrate gamba raenda kumusha. Izvozvi kudenga kuri kupembererwa hakuna chakanaka. Kuti wauya mukundi wakarwisa wakakunda. Pinda uzorore. Waroi wakanga wariko but hauna kumboconcentrate newaroi. Waikuseka waiweko hauna kumboconcentrate kusvika nguva yako yakwana ukauya saka wasara pasi. Yezvo celebrate ipemberai. No need kuchema.
nyama inodzoka muvhuko zora muna wandoma yakabva asi mweya Willas uri kucelebrate kudenga. Tibatsirei Mwari tingonzwisise zvamatitaurira pano kuti ngezvenyasha izvi by grace. Chipo chakauya nenyasha tsitsi dzaMwari dzinoshamisa kwakupa kunyika kuti hezvo ndosaka umwe muimba akati tsitsi dzake zhinji dzinokwana kune wese. Mazviita Mwari nekutaura kune Yesu parufu runo kuti nyararidza misodzi yetiri kuchema pano nekuti nevarume vakuru vari kuchema asi mauya kotitaurira kuti ewo pemberai kaiwa kareka zvaivhundutsa nekuti vanhu vaifunga kuti kufa uku ipunishment yekutadza asi Jesu akauya kozvidzima akataura kuti it is finished. Zvapera. Kana kwafiwa you have the reason to celebrate chikonzero Humborera kwerufu rwakamedzwa kare. Hakuchina zvekubatanidza kufa kwemunhu nechitadzo zvakaseparatwa nekuuya kwebayana. You have the reason to celebrate kuti soja kumusha raenda kumusha soja ari kupembera vachisangana nachigumira nana akahlare vari momo wakutotiimbira wana mufundisi Willas kuti izwai wakakurira wari kukunangisa imi masara tichiti namatai murinde wako wari kupembera uko wakuudzana nyaya dzemakundiro kuti paya chigumira uchiri kuziva here kashari wodairirawo wachidairirana nana mudiwa wachidairirana warikwa nana chambara wakakunda wadikani yawa wakashanda basa renyu mazviita nekutisimbisa kuti hakuna chekumbotyapa. Pemberai mutopembere zvenyu mufare. Humborera rwakamedzwa ipaini chete marwadzo chete sepanhuwo pakanga parumwa padzvanywa hapatadziwo kumbodairira kakurwadza asi don't concentrate on that pain but rather celebrate the victory. Yes. Mazviita Mwari munazokombora Reverend Mutsonhi munavakotsa pasi pechigaro waita kuti nemisodzi yedu ipukutwe pamatama nemumwoyo medu mauya kuti saka toda kutoti tipembere ndosaka Paul wacho achizopfuurira mberi kuti kufa kupfuma kutapfuma kugena kune vasingazivi Mwari vanoti zvaparara asi kune unotenda kugena kupfuma wagena mudharo. Amen. Makorokoto. Hallelujah. Kutopembera zvake tiwadikanimi nenziyo dzese dzaimba dziya idzi achiti wadikanimi rambai muchikondinya muchimba wana Mwari mubatsiri rambai muchikondinya muchimba wana Jehovha mufudzi wangu susu taakuno kumusha kuimba nengirosi azvita kotai mufundisi pasi pechigaro munazoramba muchivarongedzera masoko ekuti simbisa zvikuru seipo tiri murufo runo tiri kunyaradzana nemhuri yekwaMakunike mhuri yekwaManzini nechechi yese tisimbise matitaurira kuti nothing to fear. Humborera this thing was swallowed rwakamedzwa ende haruna kumedzwa nemunhu nhando rwakamedzwa nechipo chakatoburuka kubva kudenga chiri Jesu Kristu akakunda rufu by his resurrection. Saka simba ratinaro ndere rumoko rwake. Azvita Mwari tinokutenda tinokukudzai pamusana paJesu Kristu muponesi wedu. Hallelujah. Oh yes. Zita ra Jesu. Yes. Uya titende mfundisi Mutsonhi tiombere maoko nesoko rakapfuma ratapuwa pano azvita mudzodzwa. Yes, thank you, the powerful prayer. Everyone around here batai mapfudzi enyu kudai, batai mapfudzi toni zvibhibhidzirei kudai munokosha.
aripo pakati pedu pana, aripo ukama wemunharaunda wauyawo ari kudawo nyasha idzi, chipo ichi changoiswa pachena, uti Jesu uyu iwo bvata neparufu here, ehe zvakaitika, gore rakafamba mbouziya umwe murume wakaona Mwari. Parufu rwasekuru Willas ungaonawo Mwari, ikawa turning point yako yekuti utange upenyu utsva. Watambura kutsvaka solution, ndoita sei neupenyu, waedza majambi ese asisi kuendeka ba. Ndiri kukudaidzai panguva inei, kana kusimudza ruoko rwako uri pauri ipapo, wongodai ruoko rwako kudai izvo. Ndiani ari kuti ndodawo kugashira Jesu wasekuru Makunike usimudze, handisi kutaura zvechechi, ndiri kutaura zvaJesu. Chipo changopiwa pachena. Ungada here kupuwa chipo ichi? Simudza maoko ako toni. Muone malaitsi kunze kwakuda kudoka muone kuti Hooray!